atimbosaririra nemufana wangu Bongwe atimbosaririra yedhata iri titi atimbosaririra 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 tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Vazhinji vaikomplena kuti achirongwa another level machiita sei. Aiwa, musatoona kunonoka tanga tichiuya inguva chete. Uyezve ruzhinji rwaiti ko sei muri kungogumira kune ma-artists, ma-seasoned artists, musingambotipewo vechipfana. Nhasi ndauya newechidiki atoda kuti timbotakurukuraka nezvake. Mhanzi yake tingaise hedu kuZim Danso, asi ndoona unge amene urege wacho so rekedza itigosira muridzi agozvitsanangurira ega. Rakuzeta ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Chirongwa another level, munozviziva kuti kana takutanga chirongwa ichochi tinongoti muimbi ambotanga nekutiimbira kambo kake tisati tapinda muchirongwa. Tokugamuchira pachirongwa Zim Corner Music tiripo. Musationa kunonoka tanga tichiuya. Aiwa, zita ndetwa Junior PC. Aiwa, zhinji vanondiziva. Asi vanonyanya kundiziva vanondiziva nesong yangu inonzi mukandiona ndichichema siainaineni, mukandiona ndakasuwa siainaineni, ndichitambura siainaineni, chandoziva kuti samatanga vanenge vaine nekuti chero mukaona ndine nhamo yangu ikaita nhamo panhamo, musauye muchindipawo mazano kwandiri dzinenge dzitoriwo ngano. Zvakatanga ndichitengesa madomasi vaiuya vachitaurawo masasi, ndaizviona kuti vanhu ndevejelasi, manje Mwari havatitarisi, mukandiona ndichichema siainaineni waso tapindawo imomo. Ndochirongwa ndiye artist atinai muzuva ranhasi another level. Regai ndinyasowapa mukana vatitsanangurei kuti ivo ndovani, zvemhanzi vakatanga rini kusvika tisvike pari nhasi. Solid Records. Ini nditwa Junior PC. Ndakatanga music long back. Ndakuti ndakazvarwa zvitori mandiri. It's like ndichikoro primary. Ngoimba zviya zvedu nemuchimwe chikoro chichi. Kwadzisa ku ndakadzidza kuBuwera panonzi paChapungu primary school. And then ndakazopedzisira zvangu kuno kuHarare, ndakazoenda paI2 ndipo ndakazopedzisira level yangu. Saka zvaingoimba ndirive kuchikoro tichingoimba kuchikoro kune maclubs ataimboita music ichichi, saka taingoendawo tichinoimba ikoko. Damara tazongoti saka ndaiteerera ndinaona ndaiteerera because music haungotangi usina kuteerera someone angazokuinspire. So patime iyoyo music yange yakauya kunisungura music neUrban Grooves. Saka inini zvangu ndaiteerera Urban Grooves, but mna ndainyauteerera Elisha Somaskiri ndino ndainyanya kuteerera. So ndaitoti kana ndiri kuchikoro sometimes ndaitoimba music dzake ichitotenge ndini kune vanhu vanokasira kuti se vakuziva music. And then ndakuma about form 2 form 3 ndakazonosanganawo naumwe elder vangu vainzi AK, ndivo vakazoti ndinonyora music, ndinofanira kuti ndokunyorera music. Maybe unoona umboita something, umbonyora song yako isina kuti waimba song yemumwe munhu, because ainzwa ndiri good pakutedzera masong evamwe. And then ndobva watanga kundinyorera music mazuva acho patime yacho apa tikudhara, it was ma
2009 2010 ndavanonyorera masongs ndibataka kuimba song ndaona zvikutoita se zvikuita zvichitoita and then handina kumira ipapo takaramba tichingoimba ndivatakazanga kupinda mustudio. It was 2010 chitanga kupinda mustudio. Patime yacho vaangangori mumastudio emumba unosvika pachimafia muchingorekodhana nemaearphones nekombiyuta yamushini wakagadzikwa apa muchingorekodhana. Takaramba tichingodaro dzamara wakuzikanwa maraimedza aparika mukomana kanoimba kepapo line riri kuseri wakuta uchasi uchizikanwa. Saka zvakaramba zvichiri pashungu zvimashungu kudaro ndipo patakazonzwa kuti pane studio yakavhurwa kuGlenora inonzi Lepros Studio. Ndipo patakashinda kuLepros Studio. I think ndipo patakatanga kuita music inobatika. Ndakaita masongs akawanda masongs akawandisa kuLepros Studio sanganisira amwe aizikanwa nevanhu. Kune imwe ainzi Mutirongo neimwe ainzi Kuma9 neimwe ainzi Pamimanzi. Hanzi akatanga kufadza vanhu patime iyoyo. And then ndichiita nokuropa level ndivatabata mukomana ainzi Dr. Clarence aigara kuchitungwiza kuzengesa true. Saka akanga nestudio futi mukomana by that time. Ndivatamboenda ikoko ndivata unogona kuti asi kuimba ndoda nobva kuitira song. Ndotagadzira imwe song yainzi Kisimusi. Ipapo yanga 2012 yainzi Kisimusi. Song iyoyo yakaita hit yakarira anonga muZimbabwe vanhu vakaiteerera song iyoyo because song iyoyo takazoita video yakatanga kurudzwa paZBC zvakanyanyisa paEzo Mubhidho paWoza Friday. Maybe ukabva watombotiimbira utinzwe. Yainzi mumwe akabata chidya, mumwe ane chiropa, mumwe ane chigaramanenga, mumwe ane huku yese, mumwe ane bapiro, mumwe ane nzondora. Saka paKisimusi Brian chatenga masoseji, mungavamba wasnuka totenga matokeni. Ndakabata koti rangu ndakamira pakoneti, machatodhiniwa kurwadziwa masporoketi. Ababa shoni tora jakwa tombono tenga mabhia tambile ndatora brai. Binyama angatenga toda kufara pombonoka nasa tombota senguva. Saka B7 garatsika gia nogono tambira Josaka na kuti mudhorobha vamwe vari paruzevha noda munhu akageza. Oyo ndo song yakaita 2012 yakarira munhu ese vanhu vazhinji vakainzwa. Zvakabva zvani pashungu patime iyoyo ndobva ndadzokera kwaClarence ndobva tanoita imwe song yainzi Kuma9 iyo yakabva yaputika. Ndobva taita futi video rakatanga kuridzwa futi paSunday morning ndichifonerwa kuZBC. But papo tasati tomboita time yekuti tinoziva kuti zvemusic zvinozobhadhara kana kuti zvinokupa kana mari hapana kana chitemboziva patime iyoyo. Was it's like masong angu papakaridzwa kuZBC handikati kana chandakamboti wana hapana. But ndatodzwa every day song yangu ichiita pa 1 kana paWoza Friday. But hapana chandaitombowana patime iyoyo. Saka handina kumira nekuda kwaizvozvo ndipo takazopinda 2014 ndo patakazoenda kuHighfield ndo papa neridhimu rainzi Bodislam rakabuda kuHighfield PTK raSimba Bodislam. Ndo pandakazinoita song yangu inonzi CI9 ayo ndo ndinyauzikana nawandisisa. Ndinoda kuti ndibva ndanzwa song yacho CI9 yanga iri paBodislam yainzi Varipenga vadona nchizvifambira, varipenga vadona nchizvishandira, varipenga vadona ndobudirira, vanopenga mukandiona ndichichema CI9 mukandiona ndakasuwa CI9 ndichitambura CI9 chandoziva kuti samatenge vanenge vaine nekuti chero mukaona ndine nhamo nyangwe kaita nhamo panhamo musauye muchindipawo mazano kwandiri dzinenge dzitoriwo ngano zvakatanga ndichitengesa madomasi vaiuya vachitaurawo masasi ndaizviona kuti vanhu ndevejelasi manje Mwari avanditarisi mukandiona ndichichema CI9 mukandiona ndakasuwa CI9 ndichitambura CI9 chandoziva kuti samatenge vanenge vanopenga ndikaita chakanaka vanotaura ndikaita zvakashata vanotaura zvese zvandoita vanotaura manje zvamuri kuda izvi
zvimuchakaura hondo yamuri kuda tinosvitsana kure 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 chaiko iko kumawere nekuti ndona muri da kuziva pandigere zvamukutaura kazvasara ndezvekumashure siyainaineni ndo kasong kasvika tikazita 2014 alright ya zvakadaro pa 2014 papo pakabuda rimwe ridhimu rainzi One Clan ndivananesa futi imwe song yainzi ndakadzitsa ziri 2 paridhimu iroro ranga riri ridhimu rekuchusport ndakavanesa 2 masong neimwe yainzi hama dzangu ndadzoka ndakanga ndakarasika neimwe yainzi mabhomba mumwe ndo yakanyanya kutrenda ine ndo song yakaita the first kutanga kurudzwawo paredio bcause ngoise indairira kudaidzwa kuZTV bcause ndaigona kuti ani handiri good pamavidhios angu andaita naDr Clarence saka ndaiwanzofonerwa nditoti ndine vhidhio rangu nyowani ndotoenda nemavidhios angu saka time iyona asingari ready saka pandakazoimba 2014 paredio manainzi One Clan ndakatozoshamisika ndakutongofonerwa ndakatofonerwa naEtherton big up to Etherton vakantondifonerwa ndakatodhiba ndaichitori mugeto youth nditori mustreet patotondifonera kutonditi halo ndiEtherton ndakatoshamisika Etherton kanzi iwe kuredio tine song yako yatanzwa iri kunzi mabhomba mumwe yaunzi wabuditsa nhasi saka tanzwa kuti wachiridza kumbare musika bonzi yawanzobatika kumbare musika ndomamuna manager wangu wanaishanda naye by that time napromoter wangu ainzi Maitonde kana kuti first name ainzi Dorothy Chitukutuku so vandifonera madati ndiri mutown time dzona ndato mutown vata ndiri kumbare saka tosangana sei patistupinda mutown patakamirira mutonas ndivandava song yayo yainzi mabhomba mumwe nekuti hama dzangu nadzoka bcause dziri pasame rhythm dzese dziri 2 ndobva kutomusimbisa kuti song yako yakapeka akatanga toti ndiridzire mna ngoti dzambia kwanza yakaipa ndobva ndatomusendera patime yacho taitoshandisa tumafoni tumoti ma-C3 ma-Nokia yaitooneka asha mara tomukandira ngoma paipa ndobva kuti ndikati ndoita sei kuti ndizoita sei ndizonzwa so kanza anoteerera panguva dzakati mazacho yanga ri 9 o'clock teerera 9 o'clock but musochi ndakazotadza kuti asi kubata time idzodzo bcause ana aitongori hara chiro mageto youth vamwe tasingatombozivi zvemusic zvinoti pamata aitongoimbiro zvekuti zvinezvi kutongoriwo mauri nanimona so andakubata time and then amangwana ndakasvika ku10 times atodarika dzanandaudzo dzedzi ndakatosvika unatorera mangwana pakuseni parakanozonomuka chinopinda mumastreets manje ndikunzwa mastreets esakuchema neni mazacho zfm aipisa ka mastreets esakuchema neni netsonga yako yama1 tikabva tatanga kuramba tikachisi tichirowa mangoma hatina umira takatsika ipapo saka dambudziko rakazoitika manje ndiri kuti 2016 ndoba takatanga kuwana mashows atakatanga kuwana mashows ma2014 mashows atakutomawana 15 16 chiwana mashows 2017 ndoba takazowana mashows ekusouth africa ndoba takavaenda kusouth africa taita mashows ekusouth africa tanakirwa neenvironment yepajosa manje ndobva zvanodhakwa kunodobva zvanyarira kuno kuzimbabwe manje takambozama da kupusha tiri kujosa but music dzacho dzasingazvike mudzedza vanhu zvokuti ndada kuti ndakatoita chinhu ndakatoperera nchiti ndaita chinhu ndakatochiposta vanhu vanga kutoona vakutoona mumwe munhu munyowani ngasiri junior piece wavanoziva venguva yese ndagara kujosa kubva kujosa ndakatombogara time but ndaida kuti ndiri kujosa ndada kutogara kujosa kuno ndada kutongoshanya kuzimbabwe saka music manje papo yakabva zvadzikira zvemusic zvakabva zvadzikira ndipo ndakamba ndati chirega ndimbovhura kana kasmall studio ndiri pasouth africa papo saka ndakazovhura kasmall studio kujosa it was 2020 pananga ndavhura studio south africa and Zimkona music Zimkona ndiyo yafuti apa namba Zimkona music saka ndibata katanga rovhura studio ndikati nditi zvangu artist but kunchese chimbopushochi ma projects plus inini andolaika vamwe vanhu vane matalents ndolaika zvekuti ndonakirwa nazvo because isi patime atakakura waiti wakaiti ndinoimba padheni zvairovesa and zvasingadi kutonzwikwa kana ka1 saka but inye kuti vabereki vangu vasisoona kuti vana vanenge ane matalents anenge akaita se anenge ari mavari ndagara kusouth africa studio yedu ndatanga kumbowana maartist andakatomboshandana nemaartist akawanda mana Windi President ndakatomboshanda naye Winza ndakashanda naye tiri pasouth africa ndobva ndakazouya kuno kuzimbabwe saka nditanga kuno kuzimbabwe ndakatanga kugara kudombo shawo tasvika tavhura futi studio yaya Zimkona music padombo shawo ndo patakatanga kumbotanga kunyatsoimaketa Zimkona
ndipo takazotanga kushanda mamwe maartist ofuti mamwe akawanda vanakona Ngale naGina Marina vana Ottoman vaiuya kustudio raChrist vachiuya kustudio Domoshawa nekukuru muita uchikura pazvinhu ndibva tazobva kuDomoshawa ndibva tazoya kunokubuda Budiro 3 tazotaiwa akachivhura studio paBudiro 3 ndivina nhasi ndopaichayangoramba iri Zimkona Music. Saka tingati munhoroondo yako yemimhanzi kamboka tingati ndokakanyanya kuita mukurumbira ndekapi? Masongo chinoitika ndechoti patime yacho zvaiitika macho songo inoti one yakarira inoiti panguva yacho taingoita zvatinongororeda 2 masongo kana 3 pa one day ubva watonga taitenda isisi music yedu yakatendera nemadhiski usati kwatomboitwa zvemafacebook zvasingatomboziva taita zvekutotenderedza nemadhiski ndomatenderedza music manje kuti uzoziva kuti iyi because waita wakaenda dii iri unonzwa uchitaura kuti iyi songo yako yakaimba yekuti ndopanga mazuva taimbodanana iyi yakapenga uye ndoni kuzvishanu unoswa chinzwa chinzi yekuti kuma9 ama1 saka kuti uzoziva kuti yansoita kuti uende pahitika ndeipi chaichayo nokusinganyazoziva because masongo andoti handeya 2012 but vanhu vazhinji vakasanganzwa masongo eya 2014 through vanzwa songo yangu yanisiyana nene because iyo yakanga iri paredim rakanga rine munhu wese anemba Zimdanzo Music saka ndakabva ndanopunyuka futi pabhozi redhimu ranga rana asvika ma 500 ranga rakawandira bva ndakanobudikira papo songo yangu ndaita futi hit almon saka vanhu vanenge vakabva vasingotedza masongo angu kumashure but mukufamba mai munhu anongokuudza songo pamwe yaanofarira hauzozivi kuti akatanga kunzwa ipi. Right, saka mune machallenges here yamuri kusangana nawo pari zvino? Machallenges ndo akatozara nemachallenges ndo anenge akatowandisa especially mumusic industry ibhora rembabvu panotoda kutokwinya amene pamwe isusu inyaya kutoti zvedu tiri vanhu hatinenge asina basa nezvinhu zvakangowanda zvodiwa but machallenges atinosangana nawo akawandisa its like patakatovhura studio inoyi takatosangana nemachallenges hobo because takavhura studio inoyi tikati tinoda maartist vanhu vane matalents vanenge vachiuya kuzi akayaka kuimbira its like isi zvataita panapa taiti munhu akayaka imba taitangangorova munhu mafreestyle zvataita topa freestyle toposta sata kurekodhi chitete topa freestyle woposta sata kurekodhi takatoti tine mufana watainaye panapa ainzi Rema taimurekodha panapa akatongoiwo panapa ndizomuziva akauya panapa ita rekodhi aitomborara pano ya time big time chingombono semufana but mufana akanga netalent risingaiti tichisangana naye hatina kuzomboziva kuti tichapesana takapesana nguva diki hatinonyanya kushanda nguva yakareba nguva yakatanga angoti akuzikanwa takabva tongopesana papo zvoti zvese zvatainge takavimbisana because vanhu maartist mamwe mazhinji hakwanisa kuona mari dzekurekodhi vananga vasina aiti kuna mabasa saka hatina mari dzekurekodhi saka pamba pacho unozongoona indiri artist futi ndaitozviita zvakadai ndotozviita nekana nanhasi because ati pamwe mastudios oti ndakatoenda andakatomzana ndakaomera anongondirekodhi anomona anzita vanhu anogona kuimba at the same time ndikumaketa studio at the same time because plus mazano kana zvemarelatives mukasa chinhu munongozokoshiyana shiyana anomona saka ati tinongotaura naye kuti hapana hangu pazinozongoitawo mufana wangu hapana tinongosumungotesa pazinotangira ipapo but manje vamwe vacho vari kuvarayirwa manje its like wangachitotaura mufana pakatongotisiya takangosara tiringoti apa aitove mufana wedu panapa wataitoda zvisingaiti tikati tinawo maprojects takatinaye maprojects akawanda titori nawo mushini maprojects atita nawo saka tichatomboziva kuti maprojects aya tichamaita sei kuzi akazotorwa akazosainwa kuna Shpens natinashemtaris ndiye akazomusaina saka but panguva iyoyo pakatombotanga kusawerera pasocial media takatombotanga pachikukandirana zvinhu kuzisaineko kakurwadziwa pakuti mufana wedu atati naye atorwa apa achangotanga apa ndaitone mamwe maprojects andakanga ndaita naye ekuti kana izvezvi ndakatoposta project iyo ndandatotorwa YouTube account yangu ndakaposta song iyoyo kungostrike but song iyoyo yandakaita naRema ndinakaine idea ndindakatora Rema ndakatanga kuti dai tikarekedhera muno zvese zvakashanda zvese zvakaita zvese ndezvepano paZimkona Music even video shoot yacho yatakaita izvi zvese mari dzakashanda pavideo shoot ndindakadzibudisa ndini kwese kwataenda kumavheji kwese kwataenda ndini but taingoitira pasina because nawo ndikandipotsa song inongostrike
I don't know kuti zvinhu zvacho zvinenge zvichida kuza maybe pamwe vanhu vanongada kutira ngotitsikirwa sitotosimuka sitoro mageti usi anongada tosunga torino basi nezvakawanda amon but tiona anonga chikotsikirwa because it's not the first time tine kuti mumwe musikana anonzi Asian Black tashanda naye futi angobuda futi mubudiro takatomona kunonzi kuchima podcasting but munhu toshanda naye pana paZimbabwe music masong mazhinji inini dambudziko ratoita panapa vanhu vazhinji vanoti takasvika panapa anobva ati ndisaine isusu pano takataiwaka hatikwanisi kuti kusaineka nenguva yekuti uri kumhanya uda kungogara hatidi kudaro kusaina mwoyo wako tinoshanda neyo tozokupa bepa its like mama tisede toshandawo paZimbabwe nokupa bepa uvereka bepa wazogutsikana nazvo usitasi kusaina kuti munhu angosvika toti takutokusaina zvoite takutasi takubatirira taona kuti hamuna netalende chirega tamubatira kuti paachazowana chachaona tinaye ndo zvakangota remba takatombudza tikati hai tichazokusaina because vapana isafemana yangu kuti hatisainire mukoma toti no tichazomusaina hatikumhaisi tinoite kuti tadzvanyirira munhu but at the end takazonaa takatokanganisa because maybe pamwe dai tikamusaina pamwe tinachimutarisa pamwe aigona kuona kuti pamwe kuchema kwatinenge tichiita pamwe aigona kuti hapana wangu zvokuti nyange pamasongo maprojects esa takaita kuno rema rana sendi rakabudisa even kana dollar even one day kana sendi rakabudisa nevamwe vake vese vainavo vese aparana nevamwe vachitore kuda pano vanhu vanotobudisa mari vanonga tobva kuma-outskirts but hapana vaya panapa hapana kana mari dzavanobudisa but now hatina kana chatakawanda hatina kubenefita takangori nothing pazvinhu zvacho anomaona saka tiri kuti isusu ramangwana uri kuriona sei rakamumusic industry nekuti apa uroratidza kuti wawana zvidzidzo zvakawanda aiwa zvidzidzo tadzidza zvakawanda music industry because munooneka kuvengana mukuita kakufungirana mukuita mune zvinhu zvakawandisa ramangwana isusu isi fanike is like inini zvangu because kwatabva nemusic yacho kwakure totongoti ramangwana totongoti anongoriziva ndimwari handiyeye anoziva because tasangana machallenges akawanda mamwe tichitombo mamwe tongozongoti ameni hatizivi ameno information message yako yekupedzesera kumafans ako ndoda kuti vakanga vainesu kubva pakutanga zvitanga unzi tapinda music industry vachinesu izvezvi nekuti rambai minesu izvezvizvi ndiri kuzama kugadzirirai music I think mwachi tukiposta vanga muri kuiona vangana payoutube account yedu isusu unongosearcha Zimbabwe music and then mosearcha Junior PC unongosearcha song inenge uchida then Facebook Junior PC TikTok Junior PC Instagram Junior PC saka nokuti vese vakanga vaineni vakutanga kusvika izvezvi vatongoti rambai minesu Zimbabwe music takatoivhurira imimi ndimo vanhu vacho munoita zviende kumberi pasi torina imimi zvinhu zvatodhakwa saka nokuti rambai muchitisapota kuti tiite shungu Maya moyo ndapedza ufunge pakutanga zvainakidza wakandipinza chikoro saka ndadzidza usandita roso masorisori ndaneta nezvavo ndicho chirongwa chatanga tiinacho muzuva ranhasi mhuri yeZimbabwe ndiJunior PC atanga tiinaye pachirongwa Another Level. Ndadzidza zvakati wandei mumashoko avo avanga vachitaura asi inini isusu seDrumas Media mashoko atingade kupa kuna mukoma Junior PC ndechekuti aiwa shingai mukoma pakukutu hapaurai mvura bvongodzeki ndiyo gadzani uyezve mushonga unovava ndiwo unorapa mbichana zvimingaidzo zviripo asi ndo upenyu hwacho hapana angatize matambudziko iwayo kana uri weganda dema munhu mutema arega kuchema kuva mutema hachisi chitema rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba katsakani mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai asi don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva
hama dzangu, ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Oh